21st century ino ndosora ndichiteverera munhu wavatepi everyday zvichatoitwi zvokubvunza munhu but zvinostressa vasikana una wani mutsveta akadaro saka zvezvari pa izvezvi hama dzacho munhu akaita problem iyi ndindonetsewa nehama dzacho but handibvunzi hazvitodi kana udini kutobike zvinonaka toti mvura yekugeza apa ndikangoona munhu asvika nopinda mumba ndoita sei utoti zii ndozvakuitwa mazuva ano kwete zvokuswera kutini zviya kuita kunge munhu asina njere hakuchina zvakapisa munhu kana ane dzinodhonza ndikangomunyararira iye ogara uri kuona saka ndozokuona zvako ndakufonera handitika makati mwadichiwa ndokufonera mwasvika tangubuda munofara here pefoni iyoyo kana basa undijairira panapa ndazvikuonaneni panapa unoita basa rokubata kupi ndikangoona mune meseji chete angwana mune meseji chete inobva kumagirlfriends handidi zvokutaura everyday munoti basa makaita pai vana vari papa vadzingwa kuchikoro adzingwa kuchikoro makabhadhara here school fees muri kuvhunza izvozvo don't worry maschool fees evana ndauya nawo iripo yakakwana yese ndandiri kuprobe fix kupi vanofixe maproblems ari financially vanopa maloans saka ndakazorasika mazimba ndakwende pazimba handisikuseka ini mai mwana ndakapuwa $500 wotora 150 kuschool fees imwe yese wotenga zvinhu zvako zvemukati nehembe dzako probe fees